kungwara kugona kuronga wamwari kuronga imurongonora wamwari kutsvaga rendi murutengesa rendi. Then you want me to sympathize with you. Mbuya, kana makatengesa kana muri kuvuma kuti kwa mari ndichapuwa nevana vangu ndinodzokesa ndibanga kudaro. Ambuya, to me kuzi mari ndichataura ndichapiwa nevana vangu. Munhu arwara ndikonda azvirevi chinhu ba. Zvokuti mbuya chimboteerera munutaurira. Ani mari makai? Baba, ndiri kupai option baba. Masvika kumba mutaurira mai. Mazwa? Mutaurira mai kuti hazina mama. That's dating there. Too many. Dojipondora jeje. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojipondora jeje. Ndakatengeserwa nzvimbo panonzi Obvious Command kwaMuchena kunyanzunda 1. Tikawirirana kuti vachazoenda neni kwasabhuku, vonondisuma kwasabhuku kuti ndirejeste kwasabhuku. Vakanditi kunobhadharwa $50 nokubva ndavapa. Pandakazoti ngatichiendai kwasabhuku, vakanditi ndakaita emergency mari ndakamboshandisa, chindipa mukana nditsvage, asi kana uchida kuita development dzako fana kuita hapo sabhuku ndakambovazivisa imi pasini. Vakati ozouya nemunhu wacho toita paperwork. Ndakabva ndacheresa gomba retoilet rikavakirwa mukati, ndikacheresa foundation ye4 rooms, ndikatenga zvidhina zvimwe zvikaiswa ipapo, zvimwe ndivo vakatonditengesera, ndikaputsisa matombo ipapo. Nokubva ndambomira ndakadaro, vachingoti tiri kutsvaga mari yokuti tiende kwasabhuku. Gore rapera ndakazohaya neighbor yavo kuti indikanyire zvidhina muyadhi imomo. Ndopavakanditi ko iwo wakundiitira chii muyadhi mangu, uri kuunza mhandu yangu muyadhi mangu. Kurwara kwandiri kuita makumbo, munhu wawaunza uyu ndiye akandinokura tsoka. Ndikati izvozvo pacheni ko handiti ari kushanda kusaiti kwangu here, hamuchatongi ikoko makanditengesera. Vakati hakusati kwako nokuti sabhuku asati akurejesta mudunhu, nzvimbo dzava kudhura, ndinogona kutengesa ipapo for more money kupfuura yawakatenga nayo, ndigokudzorera yako ndichisara ndakabata ino. Indakabva ndaenda ndikanyoripota kuna sabhuku kuti ndo zvakaitika. Sabhuku vachibva vabvunza kuti ndizvo here, vachibva vati hongu ndakamutengesera nzvimbo. Sabhuku vakaenda kune mupurisa vakanyoratidza kuti ndipo pandakatengesera munhu apa. Inini vakazondishedza ndikaenda, vachibva vanditi nyaya yacho vakutorefesa madziro, ndipa mukana nditsvage mari yako ndokudzorera. Sabhuku vakati havagoni kukutambira mudunhu mavo nokuti hauna tsika, wakavadherera, wakanozvisuma uri wega. Ndikati kana chiri chokwadi, kana sabhuku aine nhina neni anotaura ndinoripa, haana kumbotaura izvozvo, akati ndichakubatsira nyaya iyi. Ndakabva ndadzokera kuna sabhuku ndikanotaura, sabhuku akati handina kumbodaro, ndokudai mese, ndokubva vachishedza. Amai ndivo vakauya vakamirira murume wavo apa, vachibva vataura kuti uyu avawo mhandu yedu, uyu ari kudyidzana nemhandu yedu, saka hatichagoni kugarisana naye, tichatsvaga mari yake tomupa. Ndikati aiwa, mari makatora gore rapera, dai ndakainvesta yakabereka, ndakange ndichiita development dzangu, maexpense, monditaurira kuti chitama chokudzorera mari yako, kwete. Saka vakaramba vachiita nharo. Sabhuku achibva azondipa mupurisa, tikaenda kudare kuna Ishe Muchena. Ishe akati endai munopa munhu nzvimbo, sekuwirirana kwamakaita, uyu watora mudunhu medu, mari yemunhu makatora. Mai ndopaakazotaura kuti kutaura chokwadi tatsika yedu, nzvimbo yatakatengesa ndeye mwana wedu, mwana akunetsa achiti makatengesa nhaka yangu. Ishe vakati imi mune kwenyu sababa, chiendai munopimira munhu uyu muzera wenzvimbo yamakatengeserana pakutanga kwenyu. Imimi baba moenda nemupurisa wasabhuku
onova witness munyorerana chibvumirano pasi. Patakaenda vakanondipimira padiki, mwana wavo Goto achitaura kuti mukamupa pakakura koinini muchandisira papi. Nokubva tawirirana kuti saka mondirifanda imwe mari, tikanyorerana pasi kuti vachandipa $600 on or before 1 month. Musi wa 9 November gore rafera watakaita chibvumirano ichi. Towards March ndaikomuniketa namai avaingoti hazvina chakaipa mari yenyu chekutsvaka. 1 March yapfuura ndakazoenda ndonobvunza kuti kozvapa vachibva ndichipinda mubedroom muone chinyero china baba uri kushushira mari yako kumurwere akadai uri kuda kuti akwire BP afa. Achinge afa nawo vadzenyu muchazobvunzirana neguva ravo nokuti ndichati handizvizive makatengeserana pachenji. Saka ndikati kana muri kuti mari yangu hamuna, nzvimbo iripo yamakanditengesera indakuenda panzvimbo paya kandonosimudzira kuvaka, maiti mari yangu munondidzorera imwe yachona makandipa kapisi kadiki. Mari yangu hamuna, mwaka waenda. Vakati aiwa ndichati pandawana $10 ndokudzorera. Saka indiri kuti indiri kuda nzvimbo yandakatengeserwa, takaita chibvumirano, makaita breach contract. Chibvumirano chatakaita pakutanga ngachichimira, indiri kuda kuita development. Makore 2 mari yangu makatora, zvokuchamirira zvamuri kutaura kuti $10 kwete. Saka takadzokera kwasabhuku, vakanoramba pamberi pasabhuku kuti aiwa hakuna izvozvo. Ndo nyaya yandikusuma pamberi. Okay. I'm sorry, Mambo. I'm sorry that I mean that I knew obvious command. Ndini my command. Ndini my command. Asinda uya ndakamira obvious command. Ndinotaura baba ambawarira. Wakaitirana na baba. Chimwe zvacho wataura icho kwada zvinhu zvacho vanotuwa vazoti watsiriuka. Baba komani waita zvinhu achiropa tikata madeski mukuru ende mwana wangu andiyetisha wani ande waidzidzisa mwana wangu. Saka zvadaro wakazowirirana baba nekufamba nenguva achiwirirana mabasa avo. Wakati nai baba komani ndinoda kuita project yangu mundipo here kanzvimbo kadiki ndiitewo maproject. Wakabva wawirirana sevanhu varikuvarushandidzana wawirirana kudaro. Baba wakabva wazotanga kutorwara. Warwara baba mbawarira baba mbawarira baba komana wadi warwara. Ndoda ndiite zvokuita zvangu. Ini ndaendawo kwendaenda kusenza wandikusenza senza ndaendosenza. Saka zvese zvaizoita izvi ini ndaisazviona kuti ndo zvakuti. Saka ndakati baba ko munhu wenyu ari kudai ndizvo makawirirana here. Baba anoti aiwa tinowirirana kudai. Ava ndipo vakazouya akati aiwa baba komana wanditi wazi ndosiya mari ndiri kuuya wari kwangu uri kwakundi ndikuuya ndikuendese pasapo. Zvakanaka ini ndakatambira mari ndikamukuchengeta pakauya vanangoti mandakuvapa akanga ataurirana andizviziva yangu vaitoda iwo achitsanangura basi pendinoziva ndopandudini pandiudzana. Zvadaro baba komani wakabva watanga kurwara zvemakore andizozviziva nemidzi dzanje ndokadichi. Saka warwara baba wakarwara warwara wauya baba mbawarira zvanga vakomanda ndauya kunondiendese basa na baba aiwa wona ndirwara ndisimbonofamba. Zvandichaita ndikandaonawo mari ndichatsvaga mota inotakura toenda totaura kuti mukomana wada kuite project pamba. Zvakanaka. Saka wakaramba uchindorwara baba uchindorwara. Warwara kudaro ava baba mbawarira ndipo wakazogona kutora munhu next door yedu kuti ndiperekedze vanhu kwasabu. Ndobva waenda kwasabu amene ubva wasvika wataura ndakaziva sabu kaubvunza zvishuwa wobva ataurana nababa zvakataura. Ndakazozwana kuti wambarira hanzi waenda kwasabu masopawo ndowaenda nawo ati zvakanaka. Tagara ndobva wazoti ini chiuyai navo kuno avo vambarira akati ini mota ndotsvaga. Vakatsvaga mota yavo vakutakura baba zvishuwa rurwara vatakura baba vaenda navo vakaenda kogadziriswa pipe. Sikazaiwa imimi endai maurirana kana akatadota project yake endai motaidi angoite tikataiwa chokwadi chiripo ngecho baba zvinhu zvavo zvakaita panzvimbo ndiye mwana kuti nditi waite panhu apa vazviti mwana wako toini ndodini baba. Saka zvinhu zvakutodiniwo zvangu nezvesho izvo ndakazvitaura
pamberi pedare ndichitaura chokwadi. Ndataura kudaro sabhuku ati aiyo chene mogadzisana kuti zviro makuita zvekutodzana zvinoona kwabva tatodzoka paya kwabva tagadzisana paya takatourirana baba vari mari yangu mundidzipa mari pamene mari dzanga zifanana dzimwe dzakatauridza monyorerana bepa rakanyorerana ndikupa machi zvishuwo zvakaitika izvozvo handikuzvamba machi uyu asvika baba akaramba achirwara baba arihwara nanhasi warudii warwara ndopakazouya andiuya kosakoma nditaurira panyaya yemari wakauya ndobvasvika baba havasi kunomuka havasi kugona kana kudii ata baba mbawarira pindai mumba kuti ndimuti abude zvotora nguva kuatakura tipindai mumba mwaonere mubhedhu wakabva wapinda zvishuwa waona akati saka mutaura mari yangu inorohwa here yamudondera tikati baba mbawarira hairovi ini ndichaedza une pane kuvhuna chimudzorechi mari yenyu yakatora basa inini handisi kuramba asi kuti pari zvino chakandibata urwere uyu kamari kandirupuhwa nevana ndikumhanya kuchipatara kandirupuhwa nevana rumhanya kuchipatara saka mari iri kutombondinesa pagwani asi mari yenyu ndokupai ndikaza inini zvendauya nditaure baba komani namai komani inini ndakaona pekuitira maprojekti angu kwani kwashama saka ndauya ndizokutaurirei kuti ini ndanga ndepashama kataa zvakanaka hapana chakashata baba mbawarira saka ngaine zviuni zvake zvazviripo baba mbawarira zviuni inini ndiri kugota kana makuzozvida munozonditaurira ndiri pano eioni zvakanaka ndakazona ndakudaidzwa futi ndaenda kuya zvikei wakutotaura ini ndinoda mari yangu ndoda pamusoro isabhuku nyaya iripo ndoti mari shuwa ndoda kuti tiwape asi chiri kuitika ngechekuti baba aroramba rudi wari kurwara nguva zhinji ndinguhaya mota ichiende kugeneral hospital ndichidzoka kuti baba haasi kufamba haasi kugona kana muka kana kudii saka ndo zvinhu zviri kundiremera ndikandoda mari yangu saka mari yangu muti irowere ndada mari handirowe mari ndokupa ndichagara pasi nevana tomudzorerai mari baba mbawarira zvikaza inini zvitononoka kuti ndandoda kuti maprojekti ndoda kowakawo kwendakaona nzvimbo yangu zvakanaka baba mbawarira ndichaedza nepanogona asi ndakukumbira kwemuri baba mbawarira kuti pandinenge ndaonawo semunhu womukadzi monditambirirawo chingoitambidza kudini yapera pakanaka otogara watoenda paya saka tapaya tadaidza futi apa nasabhuku adaidza vaenda zvekutaura ndipo akati mari yangu iri kunonoka saka zvari kunonoka inini ndandakaisa bhiko yangu panzvimbo yandanga ndakatora ine ndakapuhwa nabakomana ndise project saka mhiko dzangu idzozo munozonditeera munotsvaga kwanendi aiwa baba mbawarira ndakamurambidza here kamuti ndime kuti ati ndakuenda kwashama munodaro ngei ini ndiri kuhwarirwa madaro ngei baba mbawarira anga vanangochema ipapo baba mbawarira mawakutoomesera kunadaro ngei kati muchandikutaga nokuti ndakatisunga mhiko dzangu zvakanaka ndobva ataura zvakataura achitaura akati inini haundirambidzi kuti ndiwe ipapa kana dai ndikakwira nehure rangu haunei naro tikati nei baba zvakubva kupi futi handina kuti ndapindura nyaya dzavo asi sabhuku aivapo vakataura zvakandowanda vachitaura ndikati inchakava ndakagona ipapo ndakangochema nokuti ndakaremerwa nekuti uhere une murume uri kundiremerawo nyaya yenyu ndeyekuti makatora mari yemunhu muchiti muri kumupa pokugara ishuwa here vakananyira inini papa handipasi kana musikazivi dzena mufanuka muri pakuti ndakatora mari handipasi ndati kana muti hamuzivi saka nyaya yacho mutoiziva ndosaka ndadi kuimirirawo izvona tsanangura ndo mazino musaita kunga kuti vanhu mukaita matsotsi machembera zvakashata isusu toti chembere mukana wakuchembera mushe zvachemberewo netsika yeutsotsi hamutitauri inini kuti makataura nayo kuti ndichati mari ndaionawo mbichana ndokudzosera mbichana maida kudzosera chii imi mabuda kudzosera mari kusvika pamari akanditi mbuya ndinodautaura zvakatauraite ndati makati muda kumudzosera mbichana ndizvo mamuda kumudzosera mbichana mari anga akataura ndati mari
Yenda kwa bichana bichana. Kuti mwana ukandikondo. Ndati makuda kumudosera mari. 50 nchingo. Mari kuti svike pamari. 600 ndiyo yakataura na baba. 600 muri mwenyu akatoka piwa mari. 6 yo. Saka mutu amuzisa. Aiwa ndutaura kuti ndio yenda kazwa. Pamanyaya yacho yakapika na mari baba. Ndio pedalo. Nira imbuya. Kuba muti mimi uyo ataura nyaya kuti pari pamakanomugira kuti chienda uko. Angaruda paproject yake takamupa zveshu panga makachimba wakataura na baba takuisa babi project yake itira app takuisa ngekuti apa pangeve yepimama ndizvo chaizvo ndizo chaizvo kuti hanzi wako saka munoti hamusuziya nezvenyaya isi chandinoziya imari hamupi munhu kuti bhabha uya apa munyaya yacho musingaizivi aiwa kuziya lazotobota maamuda mubvisirei paisa foundation netoilet nechii muchida kumutangisa panyoma mwana wenyu iyeyo apa pa chimuisaiko ukouda kuisai ndikutaurirai mbuya musaite kunga matsotsi musiri matsotsi kana matsotsi akapusa munhu avaka toireta waisa foundation yeporumza makatarisa ende mari yake muri kutoziva kuti mari yake makatora handiti maakuti chimira kuwakaipa chiuya wake nekuti apa ndipe mwana handiti kutoreka mwana mangatisa kuzvukoko chimupaika ukoma mudoko uyo agari pake pake awake yapedza pamusoro yezanangurika makwani ipapapo zvepakaenda kuta vana wanga wandofuta sababa nekukaudorana nawo kana maiziva kuti vana wanga wakapiwa kare so harisi dambudziko rake dambudziko renyu nemunhu wenyu pedzerana ine vanoi ndokupedzerana kwacho kutaaaaaa kuti chienda makwaapangepe mwana kana maakupedzerana hamutombotauri naivo uyo hamutotauri naivo munotaura naivo takatowirirana kuuya kudare kunochimidza hapana kuwirirana kuuya kudare kuno kuchimidza hapana kuwirirana saka ndopendesi kuziva kuti pakazomushatira ndepapi ngekuti pakamushatira ngekuti paatenga simende nekubhadhara mabhiriji ekuchera foundation nekutenga zvidhina nekuchera toilet mochichimbo kuti mwana wenyu awaigodhotera mutoilet yasina kuwaka saka toilet iyoyo pauda kuva nemwana wenyu vandida kuzoende kutoilet iyo ndati toilet yakawaka uyu ida kuzoende ndoshandiswa ndiani imi toilet ndeyekuitirei saka mwana wenyu enda kuti panzvimbo iyeyo ada kungosiya toilet iripo isikashanda ada kuvaka imwe toilet ndozvamutaura paine imwe isina kusenza ada kuvaka imwe kuka kwevaka imwe toilet ipo papo zvimwevetandikototoramira munhu asipo dai aripo ega aitsanangura mamiri azo izvi zvaita kuti musanetseke uye zvoti musazozviite futi handizvo uyu mukomana ngaavake pamakamu apedza agare imi mwana wenyu mamuda kupako peko kwamamuda kupako ishe muchena uri mudaidze tatatomutaa hatidi vanhu muri chachitsotsi chekuti mune problem motora mari yemunhu chimupromisa lendi problem yenyu yapera hamuchadi kumupa munhu yalendi kana kuti makapiwa mari nemunhu munhu uya uyu maakononga mari yemakamupa ipa makapiwa ishoma because pana ari kuofa yakawanda maakuchiwa mari kana makatambira mari yemunhu
mukaishandisa, mukaona munhu ari kuchera foundation mukanyarara, mukaona munhu achitenga zvidhina mukanyarara, mukaona munhu achiwaka toilet mukanyarara. Ndizvo nhasi muchiti chisiya izvo zvautaura ikosti ende pa600 yamutaura iyo, pa600 yamutaura iyo pakufanira kuwedzerwa mari yezvidhina, mari yabhirida yekuchera foundation nekuwaka foundation, mari yesimende, yezvidhina, yelabor, mari yekuchera toilet, yekuwaka toilet, zvinofanira kuwedzerwa pamusoro pe600. Ndio hapana chakashata. Zvakashata because shoma yacho mutadza kubhadhara. Aiwa ndinayo. Tipe matobhadhara mari yenyewe. Nayo ndinaikumbira. Kana muine mari yake tipe matobhadhara, mune mari munayo kamari. Mari nhasi handina. Saka hamuna mari. Ndinayo ndinotsvaka. Hamuna mari. Ndinotsvaga ndimwana. Kuti hapana umira mushava. Mambo, hapana umira mushava. Mukaona kudai. Halo, mbuya. Hazvina umira. Timbomirai. Mbuya, izai ndikutaurira. Musapare mhosva muchida kuzoti vanhu vasympathize nemi. Musashandise kurwara kwemurume wenyu kuti muvhare mhosva dzenyu. Saka nyaya yekuti murume ari kurwara siyanai nayo. Ngatitarisane nemhosva yamakadii, mhasa mhosva yamakapara. Mhosva yamakapara mbuya. Saka tiri kuti kana makapara mhosva bhadharai chii? Zvekuti munditaura kuti mbuya, ukaona munhu mbuya ari kutsvaka pekugara, it means ane dambudziko repekugara, haana pekugara. Saka iwo ungateka zvekuti awane kumwe kana akaita 10 kwawana ngekwake, asi penyu kune pake, penyu akazotsvaga dzimwe 20 ngedzake, hazvinei nemi. Ndotenga imba yangu Greenside, mota saka ndakogara imba yako mahara yekuzinda because name Greenside ngeyako iri, ngeyangu dzimba ndinoita zvandinoda ngedzangu. Ndikuti azvindinemo kwashamu ndiri kutsvaga kungwara kugona kuronga. Wamwe wari kuronga imuri kurongonora, wamwe wari kutsvaga rendi imuri kutengesa rendi. Then you want me to sympathize with you. Mbuya, kana makatengesa, kana muri kuvhuma kuti kwadzosera mari yemunhu mbicha, imidzi makarisiva mari yemunhu. Marisiva mari yemunhu, mavada kuita hutsotsi hwekumudzorera tsotsi because maona mane mari yakawanda. Mbuya, munombonyarara. Makatora mari yemunhu here? Mari baba wakapanda basa kwa. Mbuya, makamirirana. Mbuya, makamirirana. Makamirira baba. Saka zvakaitwa ndibaba Musarama. Uzi makamirira baba. Saka zvamutaura mune zvakaitwa ndibaba. Baba makatora mari here baba. Makatora mari here baba. Makamirira baba. Baba makatora here mari. Yes or no? Adina. Kama yako mbili. Meko zaki. Saka murudi nyaya ya mimi. Mare akapanana ndiye madhesi. Zvendirotsana kwandocho amufunya kamuzi. Abuya. Musatite mapenzi bamazunya. Mai wangu tabvunza kuti mari yemamuda kubhadhara mbichana imari. Mukati i$600. Ndizvo $600. Ati $600 makauzwa nani? $600 makauzwa nababa. Ndosaka ndikuti baba handiti because makamirira baba imi mati mauya makamirirani baba. Saka baba $600 yemunhu wakati ndakuda $600 no $600 hamuna izvo musina bamari $600 munhu akukontinya nekuwaka
papo panotondidetsa nei mwana uri kudzipanda Ani baba Buya. ndini baba imi makutaura samai iri kutaura nababa Wakachambira mai. chimobvisai madhirezi eimboka ndochimopfeka iovhurosi yababa mapfeka ovhurosi here nayo saka baba mariyo makatora ya $600 matadza kubhadhara zvomatadza kudzosera munhu mari yake munhu akukontinya kuwaka mazwa here baba Masvika kumba mutaurira mai. masvika kumba mutaurira mai ndakamiraza baba kudaro ndikuti aiwa mari ndichapuwa nevana vangu ndinodzokesa ndiri baba kudaro ambuya tumi kuzi mari ndichataura ndichapiwa nevana vangu munhu arwara ndikondamira hazvirevi chinhu ba zvokuti mari ndichapiwa nevana vangu kwandiri hazvitauri chiro kuzi munhu haasida masoko uruda mari mazwa buya munhu haasida masoko ba uruda iyi so ndiri kupai option mwana wacho wakatowaka Buya, chipoteerere munutaurira. Ani mari makai. baba ndiri kupai option baba masvika kumba mutaurira mai mazwa mutaurira mai kuti hazina mama nhasi date ndera musi wa 27 May by musi wa 27 May munofanira kunga madzosera mukomana wemari yake 600 yake plus mari yesimende mari yezvidhina ndakabhadhara 1,500 yokutengeserwa nzvimbo nokubva ndabhadhara $50 yokuenda pasabhuku vachibva vazondibhadharisa $100 vachiti fenzi yangu handichabvise ndikabvisa fenzi neibva yangu anogona kuzopinda kusaidi kwako saka ndakavapa 1,650 saka mbuya 1,650 wobva wazoenda kuisa mari yesimende nezvidhina neyabhirida total yacho kubva pa 1,600 mari iyeyo munofanira kunga maibhadhara kubva kusvika musi wa 30 May kana musina kubhadhara mari iyeyo kusvika musi wa 30 May mukomana proceed nekuwaka pangava ndepapa ndakukumbirawo wedare kuti ndinobvisawo ndikabvisawo 6 ndinobvisa 6 Anzi muswani. musi wa 30 Mamusu pazwa. Anzi musi wa 30 May. munofanira kunga mabhadhara mari yemunhu mari yake yakakwana Inobhadharirwa kunoku. inobhadharwa kana mari iyoyo isina kubhadhara musi wa 1 uya kukontinya kuwaka pastand park ipopo pane foundation yake nechii ndinoya kunotibhadhara saka wazwa shamwari ndapanza uya pana musi wa 1 upiwa mari kana pasina mari yesati yasvika panabva musi wa 1 wokontinya kuwaka pamusha wako agwana ndi 1 June wakazotangira 1 June 1 June ekudawo zvezvisira mazwa baba mochinotaurira mai kumba mazwa here baba mochitaurira mai kumba kuti azidzorerai mari kusvika musi wa 30 yakanaka Disgusting.